Namuka mona sindu kudama faera. Asina kuka ni kwane zipanera. Ndoda nyaya secho kwa disakani. Name kwasha maradi shen? Yeah. Endo kumbra kunzo ti mkoti nde mupi? Ini zipapa nyanzo zia mumbi. Tuda kuona anzi prosecute. Ina nyanzo shanda pana pengu bunze yo mbiri mungu. Hey, hey, I'm saying no. Abana hicho tana prosecutor na. Yes, thank you, learned friend. Let me talk to the client issues. Mirai, yes. Magadi anyongwa. Sina ni magadini. Derebo. Nanzomjita rati prosecutor ndo andu kuto chagao. Oh, okay. Mm. Nyanyu ndeyi ende mapakupi tibetrane papa. Oh, ndaba kumfakosi. Okay. Sada kuna prosecutor. Oh, kungo vumfakosi. Kungo una prosecutor. Ah. Ndukufana upinda mkoti memanje na lefeni. Saka ndanzi ndingu waya kuno uku. Nyanyu ndeyi. Kondakaro wa nimurumi wangu. Saka ndukufana kuya mkoti. Murumu wenyu? Kuroi mimi. All right, mina ndikubetsere. You know, it doesn't make sense. Atiti, eh mina ndikubetsere. Saka muda kuna prosecutor. Mhm. Manje mama prosecutor akuoneke kugomba kugungunyani kuuya kuona prosecutor. Kana papa chayo haoneke maonekero yawo nai. Aiwa, mapirisa kanditi ndo. Ah, mukateedzira vano nopinda basa nekumhanyawo. Vanongotaura kazvine. Right. Isusuka mina ndikubetsere. Zvinzi faka nyaya idzi ndo dzitikudira nadzo. Dzikura mukadzi. Mkoro uno huu? Mm. Ah, saka kuti zvite faster since mati muda ato pinda izu mkotika. Inindo chuka tube, naika, anditi? Saka pano kuda 100, kuti zvite faster zvako pira kawane. Aiwa, anda mbo uzgwa chukuti ndufa na upadara mani. Zvaka wanda zvamisina kuzgwa, umuna kuzgwa nani? Anda mbo uzgwa. Awa kuze jese, pana papa criminal court, dozi njatino dila nazo, eni tu vata zisota. Gawasadaru. Kuruwa mkazi mkoro uno. Yes, thank you. Mira indiva nangu sota. Do ya koko? Ayo, kini lepa. Mira ipa. Kore. Hey, my way. Saka apa manji paita kanyaya manji papa. Ndizi, pacha kanyaya kano chikisa. Parungonzi, protection order ida kurova. Ndeye kuti tika irova. Kana hama zaashe venzikara mfako zaku nzikara mbudiru. Imu kada kuenda mbudiru, anu vavizo nzikara kwa ifrizi. Nekuta, hama zaashe pese panonro, azino tuya zichitwe support. My way. Aya, this saka, time. Saka chingwe ite, chingwe ite. This time wanyangira ya ona. Chingwe ite, chingwe bude. Saka pacha problem mkuti, mafumu zaashe apira. Sama forms awa hapa dariso zvokuda pane kamarika shoma kanodiwa bari kuita zvite faster tibva tazongoisa kuma purisa yeseka parongodiwa $50 tanzisina mari freedom nemari freedom mari freedom mari freedom mari oh ee shame 100 ya all right ingawasa daro wakati kukwadza inaika rakato kwarira mesa majoino it's okay pada $50 mira ndiwe ane change ndane change izvozvi mira ipa musataura nemunhu munobirwa pana pa munobirwa mukangoita zvekutaura kubvunza kuti munhu wese izvi maswara se mare murire moshe nai ndokumbira kubvunza kuti office ya dhuve vanomirira prosecutor kuti ndoiwana papi pana anomirira prosecutor. Ah, prosecutor amirwe na lawyer. Aiwa varipo lawyer dhuyo vatombiti vanomirira. Vanga vari pana vatanomirira prosecutor. Kwa prosecutor munongoenda direct ka pana lawyer rontangwa one. Aiwa. Zvanzi na lawyer dhuyo prosecutor hangoonekwe nemunhu nje. Saka vatotora mari yekuti 100 yangu yekuchinzwa na prosecutor ne $50 yekundigadzirisa mapepa angu protection note. Mari yekuona prosecutor ne mapepa. Chandozai nini ka personal experience mama. Pamapepa apana mapepa no filo panapa. Pana mapepa no badiro panapa no chingwa panapa. Ene prosecutor nini pandakaenda kaenda straight kwa vari ne case yangu nini boyfriend yangu paenda abuse nini.
andika tikapinda mucourt akasungwa ndaenda ndega kuoffice kwao mapepa ndakazotora inini papa magistrate court kwangu ku civil side a protection order ndoko ndakamatora ndakana mayaitira kote kunoko ende ndakaenda direct ndega kuoffice kwa protocol kwa prosecutor saka ndisuzwa kuti mari yamabhadhara ndechi anga ne practicing certificate relawyer acharama ona dube practicing certificate vakatogerwa musoro zvekutiratidza kuti ndilawyer aiyewa lawyer inoonekwa nepracticing certificate kuti needressing kana kuti hairstyle kana asina kuratidza izvozvoka ari kunyeba ibogus handiti apabhadharwe mari ekona prosecutor panapa kusivhu kotuku ndokwa ndakazoenda kausi ndani ndokunyedzana ndichifambira ndika ndanondobatsirwa nemalawyers anga ari pahelp desk legal resource foundation vakandibatsira mahara futi vakandibatsira vakanditi ngatifile mapepa aya anditika tikapfiliswa mapepa anga abvaona click vakandibatsira vakanditi mwa mukoti otara so opinda so oita so ndakapinda shosho andichenge muna very professional ndabatsirwa ne legal resource foundation ende andina lawyer ndakabhadhara vakandibatsira mahara vanhu ivavo Vaenda newo kulawyer dude aa prosecutor habhadharwe chinhu enda pana lawyer unonotiona ndotoseko newe ndotoseko Maria chimirai aiwa mirai aiwa ande papa help this katimbo uyu chaiwa Maria ngukani matona malwe asina boka.